Greetings, family and friends. Yaman, dinavo Mr. Rhodes Deapan. Sir, me? I'm a good man, nigga. Everything Deapan. How is the weather, me? Kunze kwa tonora, kutitono kunge kwa naya snow. Yeah. Apa majuzi ari kudura. Apa chando chiri kupura. Vuba. Ndava ne 3 days ndisinga gezi muviri ya uchazive mvura. Yeah. I wana sikuri kutonora. Yeah. Magumbesi kuita kunge ambudiru wa mvura. Yeah. Kana uchita kuti kutonora kupere. Yeah. Ziva pe kuhotera.